Abate ini, wonda abada wona. Ameka papa chini yako kwa rumbinga mjini. Tena mukta na ipi. Ndo garaba ma. Ndo ko to yuna. This is guys, you say guys, that's the guys. Kuna one man never kuma school but she advise about construction what chibaba chiri pano oya kubodi veta achiti assessa chita meeting mone machine mumabhinji atiri pano vachiti advise was nema experience nganizve construction magara zvibaba but havasi based in Zimbabwe but in terms of construction ndowandingati ndo advisor wangu mukuru kwazvo pane mamwe mastories akaitika behind the scenes airwadza chaizvo but vakandisimbisa vakati hakuna chinhu chinonzi loss construction fixa problem ava ndo vakandisimbisa ipapa iremember taifona day and night vachindiudza kuti no siya client ichifara ndo ava vari panapa saka vangolendawo muzimbabwe wandidzi I need to see you samukona mabhildi ari panapa mukavesava tichazosiya tinasokutsiurwa zvimwewo nokudzwa zvimwe pamwe zvatiri kuita mamistake atisivi. Then the other thing chekuti this guy amo akwenda chikoro chebuilding ndizvo ka kunowedzera mapapers then team yangu iri panapa change chinzwa maadvice mamwe chinge chipiwa nani ndiwandori ngatoti ndo mushefu wangu kumaconstruction mamusingavazivi ndo wandaitaura vaive kuti nyange vakati vakandipitsa building siya chinhu chemunhu chakanaka ndivo vacho kuda kuti chii kutimu yedu takuendera out takunokugochesa baba vari kuona munhu baba vari ngotsika anokuwara nemugadheni aiwa nokuti aiwa dai timu yedu ingarambo ine rudo rwainga inaro ingaite kuramba ichiruita because apa basa pedu kuti ndiri pane munhu akambovidza zuva akatsamwa ukatotsamwa 2 minutes unokwanisa tongoseka misodzi iri pamatama wakusekeswa futi saka aiwa singaiti maybe unongangotiwo ukaita weekend wombomanya womboti ndingatimbonoona vanhu kuti vari sei kubasa uku ungofarawo nevamwe wambosorwa maimboita aiwa wakuchifagwa kubasa wakuenda unoverenga kutota zvasikana ikuku hakana wakunzwai hakana ando zvamukuona baba vadzoka kubasa vatapenga udzoke varipo vari kunatsa kunaka vatochei kugesi kwavo tochiri kuri varipo zvavo icho ijai munhu sawira mukuru anyiripo vari kunedzira kune benzonzo sawira mukuru sakuno kuti tiri kuzvi saka chipotaura chinzwa oti kudini shonga mukuru kamuita construction kufadza custom amida kuti vanhu murambe muchiwana macustoma unoteerera kana customa ikaunza problem yayo hamutizi problem inenge yauya necustoma muneipa nzeve yoteerera monzwa kuti zvishemo zvayo ndezve customa yamune mabata zvakadaro ndiye munhu anokumaketai zvichienda mberi sezvamakaita pachechi yai
handiti chechi yaka maflows ayati makanomadzokorora achitarira manje kuti mabasa mangana mawana nokubuda zvakanaka wakaita maflows echechi saka basa rose kana chichiita customer inofana kufara chero kwana mamwe macustomers anopenga chazha but customer ndiye murungu uchiona makaita nasishera ivo vane vakatotsikwa bhobho necustomer votsikawo bhobho imimi vari paground imimi vari paground hamufani kuita mashortcuts handiti kana kuti zvini nani kuti mudze client kuti no taperekwa nezvakati pane kuti maybe muda kuti moita basa risina kunyatsomira zvakanaka because mangwana kuchazouya umwewo anoziva otanga manje kupika maeras ese amune makaita hazvipe good name to your company saka make sure kuti every time munoita zvinhu zvinoita kuti basa renyu rikude zvakanaka handiti zvinosimudzawo zita reorganization zvandingangoda kukurudzira kuti rikuita zvakanaka ukatarira kwamakabvawo kune pamava yako zvatosiyana muri kuimprova hamusi kuenda pasi maconditions amuri kuita muveke basa renyu mabatiro amuri kuita ari kuramba achipira sezvamikombera nezvamakatanga ungobatirana seteam teamwork ndio inoshanda paconstruction kwete kuramba muchingonharo kaiti pamberi kweclient abaitirwa nenharo unozoita hopefully tinoramba chidambi zvakanaka ubata maclient tererawo zvitemo zvavo kana kune vanodzi vanosiyana each customer ine mitiro wayo inoda kuti zvayo zvitu saka mukangovabata zvakango musati nekuti ndakamboitira nhingi ndo zvomobvesa nazvo besai necustomer iyoyo yamuri kudhina nayo saka guys kune vasingaziva ava vasi best kuno kuafrica vanotoriwo team abroad saka ukunzwa vachitaura kudai vane vachiziva situation yekuti team abroad inoda zvinhu zvakanaka saka definitely ukadisappointa team abroad zvinoda kuti ivo vanotozviziva how everyone feels kana ari kunze kwenyika akaresherwa chibuilding saka panguva taa pekumudzi haisi nepana munhu anombozviziva painternet space kuti pane maflows akareshewa ndikatanga ini losi yange iri kusaidi kwangu but hatina mbokuta tazvisa pasocial media vanhu vazhinji vakazobvunza kuti ndingaripi but zvazviri pakuti pakatanga kunesvika ngebasa zvakasira kuti pazoita kuti ndiite losi hombe ye4 zvimo nge vandipusha kuti gadzirisa problem saka vakangouya kuno vakabva ngotaura kuti no vakatonditiwo dhani hazvina basa kuti waluza kana waita sei uchawina kumberi saka I think right now ndinotofara because ndakagadzisa mistake yandakaona and also inini someone anoda zvinhu zvakanaka I think team yangu inozviziva handina mashoko akawanda ndingataura but ndeyekungoti isusu mukambani tatichifara and ndopakabvawo shungu dzedu tatakatorasikawo matarenda ekunoita macourse but through sisisheru kava tatozoratidzona nababa vakatondirambira ndaida unoita mechanics ana baba vakatondirambira vakati hazviiti zvauri kuita uku kuna sisisheru uko zvavakakudzidzisa nezvawakuita iko zvinezvi munhu akasimudza tarenda rako saka iwo uchienda unoita certificate retarenda rako unodzidzira uite mapapers ekuvaka mugoshanda zvakanaka maybe June ndowanda kudzoka ndichiuya kuplaki kuno ndizoita practical yangu ndiri kukambani kuno December ndozoenda graduation atetiko aiwa ateti zvekuti kuti Yeah, you say
Shampoo, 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 shampoo. Babatanya sorry. Bata kwakaita nemukomana ende nepfungwa dzaaita dzekuti amboenda ambonowedzerawo chikoro ndoona chiri chinhu zvakanaka taachibata naye zvakanaka ende iye abvawo mune zvakanaka ndofunga mungoona kuti zvatiri kuitirwa nevakatitungamirira vanova sister Shero nemamaneja avo nhasi tinavo pano taingohwa vachingotaura pane mwana asipo katika pakulete sister matanga ndiuraya ane sister Marita avakanya kumira construction sister Marita vakamira kune zvavo uchawaona futi saka tinongozvitenda izvozvo kuti tasanganiswawo nekuda kwebasa redu saka ndinotenda tina BaRuva BaRuva ndikuvafarira zvakanyanyisa ihwaya yanga yapoya ihwaya yanga yada kujamuka contract asi nezuro takazombongenga nekutaura vakataura kuti ndine urombo kozi vanhu ndo vanga vachindiudzaudza vakataura vakati vanhu ndo vanga vachindiudzaudza vazvii saka ndatozozviona kuti vana chavanodii chavanokwanisa kundibatsira navo asi kundibatsira chete kundiuraya maprogram nhasi vafuma vachifara vangu vachitotauranditotasira kuti pamwadza vozi vachataura nini vozi vandiudza kuti ndinoda kukumbira ruregero hana kukumbira ruregero asi one night BaRuva mabvamira pamuonekwe neruzvinhu mabva machinja mama ryeiko nhasi ndo vabika vagona mamutizoda nokangira azozviona nhasi BaRuva chirionekai umwonyo kana amo apa panana dambudziko papanana chi asi chataingoda kungofara chedu taingofara kubasa panana problem panana chi nai ina ndakawanda chinoti amo family zvakanaka mwana mangu unoitavo chikoro zvakanaka havo chira kuti urambe wakadaro ingira pachikoro tene chiko konana paudi pakutuka asi nochiri fonerawo kubatinaenda bafana baripo pamusoro mashamareni vese vemhuri yezimbabwe ndotenda kuma muri kuona zvatikuita zvatiri panapa zvotadza kuti zvinhu zvedu tikuita zvinhu zvakanaka bcause achiita zvinhu zvakashata hatigoni kuitiwa sezvatikuita panapa toda kuti nditenda muzukuru wangu hauda kuteera matsimba vasekuru ekuvaka akuenda kuchikoro afanane nasekuru bheni ndo vano sekuru bheni wacho saka zvakanaka chose ndazvifarira tinotambidzana chitina kana vachinge auya dai zvaramba zvakadaro zvese techingoshanda tokotambidzana apa vafana ndekamoita tikotambidzana saka ndiani mwangazana ndaitaurawo saka waenda kuchikoro nokuti tonana kana mapedza kosi nemi tichaonana kana mapedza takanzwa kuti mukupefoma kako kuchikoro muchirova mae kubuilding chetatesi panguva yacho ngaiziti izvozvo ukaona zvokutaurira umuzivi amo anondiziva kungoti famba zvakanaka hanzi zano panguva chizve zano pangaonerako sanga pakaonerako chikoshirira kokuda chekuti makamata zvakanaka anenge riripo ushande mune zvakanaka unenge muchikoro kwacho ungosvika uchitoita basa rako zvakanaka uita masaimenti ako sisi yapera udzidze zvakanaka construction unotesera pasi uchitima mari but hapana kunozwi hakuna mari
basa rine mari but kushandiro unochatotoite mari pabasa chibatana saka enda mune zvakanaka kuti zvine zvakanaka utsomo zvakanaka nyama thanks nyama yedu yasvika pakura guys bye bye